asi vane kwavanobata vanhu asi vana vavo vanobata vari muno. Saka pano tine muranda waMwari Baba Bishop Chihwai vari pano vatinotenda kuti pakutanga kumusangano vanga vari pano vanasi vari pano. Saka Baba Bishop tinotenda nokugamuchirai zvamakagamuchira tinoda kugamuchirai pakereke ino. Ava ndivo Baba Bishop nezvakudzadzisa Apostolic Church. Baba Bishop wakupita Baba Bishop Chihwai kusunguke ndokapa yemukomana uno weunyanzvi wakapuwa naMwari akagadzira shop ino kukwamba kwayo ndokaba makabeka mukomana weChihwai mukomana. Saka tichibva kuti ndakauya kuzoona kune mwana kune munhu. Saka tichake tiri tese kusvika musangano wakapera. Amen. Haleluya. Varufara haleluya. Aiwa ndinotenda Mwari navanayo tsamba ndava class 1 bricklayer. Haleluya. Samba kutaura nemurume uyu aiwanikwa akangoiwana chete aita panapa nobva ati mari kwete ngatipuwa mari dzake murume nobva aramba kana chandingatongoda ngatombonyengetedza rume ndikati hatidi kuita zvekutsveterana sezvinoitwa kune mamwe makereke. Hatidi kudaro, hatina kukumbira kuti vanhu vaite. Takati ngapaitwe abhadhara, akati aiwa ndokutobvisa kwangu. Vamwe vakabvisa $500, vamwe vakabvisa chii, vamwe vakabvisa mombe, vamwe vakabvisa mbudzi, ini ndabvisawo pangu pake ipapa apa. Asi chikumbiro changu muna October, chikumbiro changu ndechekuti ndiitewo tsamba class 1. Tsamba iyoyo ndeyekuti unogona kudya nesignature chete. Paita mumwe munhu anogona kuzvivakira, asi tsamba iyoyo haana okukumbira. Wongoisa signature wotoisa mari muhomwe, anogona kugara asingabati chidhini. Asi vachigona kuvaka chaizvo nekuverenga plani zvekuti anenge achingoya kwauri achingoda oisa mari muhomwe, osaina oisa mari muhomwe, unzana ari pakapa vangona kuti pakasaimwa neuyu votofuratira basa roitwa. Ndo tsamba yaanayo, asi akaikumbira aita izvi panapa. Nditaure zvinoti kune mumwe anogona kunge achitoshayawo kuti ko Mwari ndovaitira sei zvandisinawo kana mari. Asi Mwari havazokunyima chimwe chinhu chaunogona chekuita, vobva vazokuzarurira zvekuti dzimwe nguva unogona kuda tesenzi wovhara 25,000. Amen. Right, tinotenda. Saka murume uyu neunhu hwake aberekwa nababa naamai vakamira pano. Baba naamai Bishop Church inonzi shoko raJehovha. Amen. Tinoda kuvagamuchira. Kuvagamuchira kwedu tagara tichivagamuchira vakazvimiririra. Asi kuvagamuchira kwedu kwanyanya kupfurikidza nechikonzero chemurume nemutsime wake. Vari pakumanya. Ya, manya yenyu muchiuya. Iye zvino zvamunoita mukangona pasumuka baba munosumuka munomu. Kana ndiripo kana vanosumuka kusumuka. Nyama musambo wachekuita munongomira makadaro. Ayo, zvinotozikanwa kuti baba ndivana.
Amen. Deixa por um ano muito deixa pai chegar. Amen. Se não faz nada, e se chega só o ana nessa brincadeira e já busca para do lado, assim que você do outro, o abrindo estômago, da que fala escuro, sacamos gazira e sou Friday, aí para andar na isma, nem muito cheio de captura de bem, sai do movimento perigoso. Amen. Saga my dear. Noted that show teachers are not canal just my swap. Persistent in my show A, permitted no mind, person in my show out, you know, question of this out. And love that car.